usanyatsopiwa mukana wekuti ataure. Saka isusu wose media pamwe pacho tinoona zvakakodzera kuti vanhu varegedze kumbunyikidzirwa kodzero dzavo. Pane pamwe patinofana kuenda tinokurukura sekuya kwataita kuti tikurukure nababa pamwe chete nemhuri, motiudzawo maonero enyu nemagamuchiriro amakaita chiitiko nezvimwewo zvamuri kufunga pamusoro pechiitiko ichochi. Ndo zvatikonzeresa kuti vana mama tizosvika pano, ende mvumo yacho takaiwana kubva kuna baba patakataura navo. Ndokusaka tauya semaonero amuri kuita. Chekutanga tingatoda kutanga kunzwisisa kubva kune ana mama kuti chiitiko ichi chakaitika muri kuchitoro sei? Chiitiko ichi chiri kutirwadza. Isusu ngati akugara kwedu vanhu havari kutishungurudza. Hakusi pekutanga vakambotora n'anga funga 7 raundi 8 vachiti wakarumba hapana anga. Baba vakasvika pakuti danga iri mombe idzi tsvagai wese wamunoda imimi, kana abata chinhu ndinobhadhara, hamusiri munobhadhara mumusha. Hapana chakabatwa kana kauswa kakadai. Vakapedzera vaenda kuinyanga, nekuinyanga hana chaakadivhiti akanzi hande unobata, akaramba akati hapana chandiri kuona. Vaona kuti izvozvo tatadza kubudirira, pazoshaika mukomana isati muzivi banguri avaigara kubhoyera. Kana urwere hwake hatina kuunzwa, takatonzwa kuti chii ashaika, vatatonobatwa mumaoko ndobva tadzokera kubasa. Indayo kubasa ndobva tapedzokera kubasa namaini navo. Baba bva vatobvunza zviri kufamba seko, unonga uri kufamba sei? Zvakanzi mukomana anogona kuuya kuvigirwa kuri. Titangoise munhu ane mhuri yake anovigirwa kupi? Kumusha kwake. Sevanhu vane chirongwa chavo changa varonga manje ndobva kuti ngauya chemerwe kuno kwambuya. Ndobva isu takubva kuseni kwachona tanogwa kuti vekusiirwa mutumbi wawo. Indakati rega tinorara kushopu, unogona kubiwa kuna mwana mudiki. Tomuka kuseni tichienda kupi? Kuchendoku. Mavenda kuno. Zveshuwa ndakamuka kuma 5 namainina. Ndobva tagadzirira. Tamunzira kuya kurufu, tichangoti darikei pasekondari 5. Tinzwe kuri kuimbwa. Ndobva tatumira, ndobva ndati kuna mainina, maimbira ari kuita vanhu vakava munhu hwavo unoita kunge munhu wemagondoti. Asi kuti village 14 kana kuti kusabi kwaitika rufu here. Pamwe ndobva tanzwa mota dzamira, ndobva vari kuimba. Ndobva takati isu ndobva tatidzokei, ndobva tasvika pakabudikira tone makombi matatu neimwe mota box iri padenga. Mota dzamira pamusoro peshopu yedu. Saka takazi vana bamunini 4. Bani Lasti, bani Nicholas, bani Nobit nabani Divi. Vari vanini nava ana bamunini. Kati ndobva ndati kuna maini mani we. Nyaya dzatanga maini. Taifemona nabamunini, nabamunini ka. Kozi mama gara muchitoziva kumashure kuti ndobva ndakati isati chabudi pachena. Ngati chimire pana patione zviri kuitika. Mashopu ndandakiya. Indaiwe napo. Campaign tu vana vairipo. Tone vamwe vamhanya vatendera kuseri kweshopu. Bautsira rakutodzikisa. Vakatendera nekuseri. Nekitchen kuya kuseri. Vakabata hino isu taive nekure but zvaitoratidza kuti zvisimbi kandi mapfumo kana chiine mazibheneti. Tone dhora tovhu. Ati manje ana bamunini vayo vamwe vakwira padenga veve nemarasta. Vaugashidza ana bamunini vayo chi box. Ndobva rapinda pai. Apinda naro mushopu. Saka takazoona vamwe ana bamunini vakuita kunge vakuya nekunokuwaya kusekondari. Kandi pamwe vadi vationa ndobva. Saka imama kamira nechekumhiri kweroad kusekondari. Paground stand. Ndakati toda kunyatsoona kuti zvii zviri kunyatsoitika. Mbada yadoti kurufumeni navo chatwendi. Tasei zvinozoitika. Then zvadaro ndobva maita sei? Ndobva matodzokera kumba.
takauya kuno. Alright. Takati ukwakuchaende kurufa kuchadi. Akuchaende. Tatsvaga mhosva taishaya. Chamboshungurudzika chaizvo chii isu tinoshanda isu tinoshanda kugadheni ukwizvo tiri kucheka witi dzonge dzitoda kurima 30 buckets ndomurimire wedu iwoyo tichitengesa izvo kombi every day ikuya pane kusendi tichirodha masaga achienda nyakumakabvunza mugurasave uyu anotaura kuti pamukono ndopira dzimwe dzatobuda nababa kuseni kuno kana anga achitodzida dziri kutoenda dziri pachikoro pasekondari. Alright, saka iwo imimi maonere enyu kubva muchipinda mumusha muri kufunga kuti dzimwe nguva tisingataure pana baba but muri kufunga kuti ruvengo urwu rungadai ruchibva papi because ndichitarisa hangu nezera nekufungidzira kwangu ndiri kufunga kuti maamunhu ati kurei zvokuti pamwe pacho munogona kunge muchinyatsoona kuti ruvengo urwu rungadai ruchibva neapa. Inini maonero angu eruvengo rukubva pagodo ranamai. Inini ndichiroorwa paive nemombe dzemusha dzapedza isu tasingabvunze kuti sunga isu tairarama nemaricho asi mombe dzemusha dziripo ngoro yemusha iripo tarisingadi musingatendera. amwene edu vaingovati varoi. Alright. Amwene edu vaigara kumusoroko amene kana makasvika yes pane pakapazwa dzimba tichazonoenda tichinopaona nababa kana takudzokera pati pandiwo nedzimba amwene angu anga nemabhedroom 2 nekicheni yavo ini ndaitiwo pasaidi nekicheni yangu ne3 rooms dzangu bedroom. Alright. Vakatanga kunetsa mai uri muroyi uri kudidi asi mimiwo mai vacho ndivamwene venyu maionawo sei kamuraramiro kavo vairarama upenyu kanorwadza vairarama upenyu hunorwadza zvekuti vaive munhu wekungoshingirira kuti vana vangu ndivasvirana vakangoshingirira kuchengeta vana vavo asi vazoona kuti zvarema vakati vana vangu inda kubva pano vana vavo vakati zvina kushata mhai takuravo tavaka mochisadza pamunda kudi kugara akati chirega ndogara hangu pagotwe ndobva vagara kwana vamweni kurwisuko ndokwavakazofira vakaregirwa ikoko saka vaona kuti mai vako vavatanga pamukomana mukuru uri muroyi uri kudidi vamunini vanotedzera ivavo vakatodzingwa futi parufu vakanzi uri muroyi futi. Alright. Munin'ina uyava akatodzingwa parufuti achinzi uri chi uri muroyi saka meno uroyi hwacho uri kubuda papi ndopaatinofungidzaa uri papi kana kuti makababerekwa nemuroyi here nekuti vaingoti mai muroyi saka vanhu vako vese varoyi zvinhu zvachona zvatishungurudza kana izvenyu kubasa kuri kutotya kuri iko kushopu ndinenge ndiripo but munenge muri kufunga kuti zvino vanhu vanoti nezvanoti makaromba mazo ekutanga iwayo vakauya vakatora grosa rese raidyiwa nevanhu vanga vakaungana paive nemunhu vakati chikafu chese ndionobvisa tikauya kuno tikatora masaga echibageri vakaenda kushopu vakanditora chikafu zvebhaiginya zvezvo vakapinda nemasaga vachitora zvinhu izvozvizvi chiri kunyanya kundirwadza mari yaivemo yandakashanda inini yaitengesa chibage nyange makabvunza vanhu vese kunzvimbo chibage vanochiwana pamukono munga yaivepo nzungu yandine 4570 yandakashanda andandakaisa mupesi muondro saka nguva yakapinda vanhu pavakapinda ndopa yakabva ndopavakatorwa mari negrosari rakabunda rakati 1k vachiti ndwiwe chabvisa chikafu chichanodya vanhu pai parufu pfungwa yavo muri kuona sekunge vaifunga kuti chii kuti baba ndo wakauraya ndo pane pfungwa yavo waitire zvinhu haione kuti munhu wakaita zvinhu waromba here tinoshanda isu hatizororesa handimaona nzungu idzi toshanda dzoita totengesa torega here kuronga zvatiri kuda muzviro. Alright.
ndinoda kutendai mama but pane zvandoda kuti mundibatsire kuti ndisati ndaenda kuna baba ndachida kunzwa kuti imi semuri ndezvipi zvamuri kusapota nazvo baba mushure mekunge vasanganawo nechiitiko chakadai kozi nawo haisi kunanga mumwe munhu yakanyanya kunanga kunani kuna baba ndezvipi zvimwe tiri kutorwadziwa tiri kurwadziwa hatidi izvo tine mazuva kana kudya chikafu hachisi kudika haisi nyore kucheterwa bhokisi mumba bhokisi toza tinocheterwa munhu aponda ichokwadi ndiyo munhu unoti munhu wamaponda uyu yes kwete angofa ndo pacho pari kutinetsa kuti box remunhu afira kuharare rinosimudzwa roiswa mushopu menyu dai vakafamba takafamba valiga munhu wavo vozoti ngatifambe vafambazve vabata ndobotota kuti ndokunzi wakauraya chii hapana kufamba hapana kana kutaura voya kutitsokera bhusi chiitiko icho chiri kutirwadza kana kufamba unoshaye kuti ndofambira papi nyika ichingoti vakacheterwa bhusi kana imo mushopu macho handikuuraya basa kozi vanhu vanenge vane zvimwewo zvavakutaura nezvimwe zvavakachetwa chitunha imomo zvinhu zvinorwadza ende vachirwadziswa kusvika kweupedzisira munhu wese ane mhepo dzake pasimudzwa bhokisi ragadzikwa pakaunda remunhu akafa imi makazongonyarara here semhuri apa tiri kutaura semhuri makazongonyarara here isusu semhuri tandisati tazvionga izvozvo kuti odai tambofambawo kuchechi tagadzirisa asi isu semutemo tinongoziva kuti tichangoenda kuchechi tonotaura ukuvakuru kuti chii ndo mamiriro azvakaita chatakasangana nazvo apa kunenge kwakutaura kwechirango kozi vakuru vagarawo vakuti vagara zvakasvika kwavari zvanenyaya tinongopirana unongoadinzwa inenge yanzvika kudhara saka regai ndikutendei mama ndimbouya kuna baba nditi baba imi ndimi muridzi wemusha uno chiitiko chaitika muine madzimai enyu aya neapi mazwi amungatini mungasimbisa madzimai enyu aya kozi chiitiko ichi chakaoma ndimuri kuona kuti mama havasi kutokwanisa kuenda kushopu nekuda kwenyaya iyi inini muchidimbo ndingati kumhuri yangu tinogara pasi mawanire edu ese vanomaziva mashairi edu ese vanomaziva tikashanda zvinhu zvedu tinogara pasi sezvizvo ndabata mara handiti toitei tisati iye zvinhu zvandita tisati tatoenda kumunda tinotoplana kuti toda kushanda tichida kuita chii patinoti tiwana mari tinoitei takadai patinobata mari ndodzoka kumunda ndoti mhuri ndo mari yandawana saka toitei nemari chinhu chedu chiya takapulana chiya saka mhuri yangu iyi havasi kukwanisa kusuduruka pandiri vemusha ava vada kuti ini ndisare ndisina vanhu ndisina mhuri ndisare ndiri ndega asi madzimai angu vari kunyatsozwa kuti mari tikabata mari tinowana mari todai toita handida kwandikuba mari hapana kuti kune chinhu chiri kuya chichiti svipira mari ivo ndo vanototengesa ivo ndo vanopima dzanezora ndisini ndakatombodzipima nzungu dzanhasi handisini ndadzitengesa futi nzungu changu kuzotakura chinopa makastoma chete saka ivo vanotonyatsogudzikana kuti murume wedu uyu mari yatatosiirwa ndo yedu ngatishandei takadaro saka mhuri yangu inini vari kugutsikana nemawaniro edu nemashayiro edu ko ngatimboti vasangana nabamukuru vavo mukoma wenyu ane mwana akashayika uyu muri kutaudzana here muri kuita sei kumashure uko peace order yapo takaita kunge taregererana alright peace order iripo musango hakwete zvokufambirana mudzimbaba tasangana panhamu handiti parufu rwemutorwa ndaitonomukwazisa toomberana iye aiuya otonikwazisa akawana nende apo aitouya kundibatawo maoko rufu rwomuedhenika womwe womunhu iye atoya andibata maoko inini ndini ndaizomuombera samukoma ichokwadi
ko chiitiko ichi chaitika pana pamamboti maona nanditi chiitiko ichi chaitika ichi ndakatobva panext door pana ndakadedzwa panext door pavo pamaisa matombo pandaisa matombo ndikatoendapo sezvo pari pamba pababa pasi pake pamusha pedu tese saka kuna anogona kurambidza kusvikapo ende uyu munhu afa uyu aover 18 years handina problem naye handina pandakambokwesherana naye haasi papeace order saka ndaigona ndanga ndine kodzero yekuenda panhamo yake kana dai ndanga hangu ndisingamuzivi mwana uyu asi mwana wamukoma ndinongoenda ndinobatawo maoko munongoenda munobata maoko tichitoitawo zvine zvifanira kunge zvichiitwa nokuti ndandisina dambudziko naye mwana. Alright, saka ava vana mama havana kuzoenda kunhamo yemukomana uyu wekushaika uyu nanamai guru variko havasi kutaura vese vakaenda vakanobata maoko mutumbu usati wasvika zvandakangoita zvamakangoita imimi pazoitika chiitiko havana kuzogona akazodzokerawo. Alright, hakuna akazoendako ivo vacho hapanawo pamakambotiwo masangana hapana patati tasangana mamati masangana saka kana makasangana ndikufunga kuti ndezvipi zvinogona kuitika kozi zvinhu zvinogona kuitika muupenyu munogona kuti muchibva apo munosvikapo musangana. Inini moyo wandinawo inini pari zvino wawazondipa izvozvi wavandipa ivo inanga ndichada kuzokubata kana zvokuti tichatombokwazisana unless ivo vaine zvavazotora munhu anongoregererwa vaine mafungiro avazodii avazoitawo ivo pachavo munhu akatadza anongoregererwa because inini handichagoni kuti ndinovanyengerera handichakwanisi kana kuchaenda kwavari handichakwanisi asi ivo vari kumashure kupa peace order ndo vaitotuma vanhu kuti mukomana uyu ngaadzoke tidzokerana ndo zvakazondipa mwoyo kuenda ndichivakwazisa patasangana nekuvaombera ivo ndo vangatotanga kutondikwazisa handina kuda kuti mandikwazisirei pana vanhu ndofumurirei ukama hwedu kuvanhu kuti handiwira nemukoma yanga iri secret yedu yemumba medu saka inini ndanditoita kuhandisa manga musingade kuti vanhu vanyanyokuona kuti hatitowirirani even kana kumashure kukura kwedu kwese handina kuti mange ndada kuratidza vanhu kuti ini ndakakura ndichishushwa nevanhu inini ndini ndakatotanga kutoregerera zvokuti dai ini ndakatosimuka dzinzani pakade pasina mumwe munhu aimbokwazisa because ivo vese vakuru kwandiri nekure vana kwamai guru vese vakuru kwandiri nekure. Alright. Mumwe mubvunzo wanga ndichida kuti ndibvunze ndewe kuti baba vana venyu vari kukura kune vati kurei vacho nyaya iyi makambogarawo navo pasi here mukavaonesawo kuti vanangu ndo chiitiko chakaitika ichi bhokisi rakatorwa rakaiswa pasi inini vana vangu mashandiro angu kozi izvozvi munoziva here kuti vana vari kuchikoro vanenge vari kusekwa muri kunyatsopanzwisa kuti vana vari kuchikoro vanenge vari kutosekwa izvozvo kuti baba venyu vanozodai nanamai venyu vanozodai makambogarawo navo pasi here kuti mutaure navo maringe nenyaya iyoyi sevana vana vangu inini vanotoziva mawaniro edu nemashayiro edu saka kana dai ivo vakabvuma vakasekwa havadzokeri mashure havazi kudzokera mashure vana vangu even ari kuprimary even ari kusekondary hakuna munhu ari kudzokera mashure vari kungoenderera mberi zvatanga tiri vari kutorera kutonyanya vari kutonyanya pandaiti nga ndichiti paya tikabva kubasa ivo vakabva kuchikoro tine 1 hour kana 1.5 hour yatinomboita kabasa ivo vakutoita 2-3 hours vabvunzei kuti vanobva kumuda nguva ivana mai vana ivavo vanoshanda vana mai avo pamunda pacho pari padhizetiza less than kilometer munopaona pavari kushanda vana ivavo inini changu ngotaura takupinda murozhiri tikuisa zviyo tiri kudai zvitakuisa zviyo zvitakutakura mumufudzi havasi kutombodzoka mashure vana vangu havana problem. Saka chitendero chenyu chimwe chete here nechitendero chinana mukoma venyu chimwe chete kuchechi vari kuti kuchechi haisati yapinda kuchechi uyo mukoma uyo ndiye rabhauma
pekutanga iye wemwana wokushaya iye mwana wokushayika ndiye atinoti mukuru pakatanga kuyang'anga pepe iye ndiye akaendesa nyaya ndiye futi anodzoka futi nemaresults kumukuru wechechi iye ndiye anonopinda munenge muina mutumwa kana kupinda kana kudzokera panzira anoita zvaada iye anogona kungodzokera panzira anoita zvaanoda svika ongoti uya anzi ngambomira chechi. Saka maringe nenyaya iyi makambomiswa here chechi kana kuti pane mazwi here akambotaurika dzimwe nguva akanzwikwa nana mama kana kuti amakambonzwa maringe nezviitiko kumashure kundakatomiswa chechi madzimai angu akatozviziva kuti baba vanziauya anze kuti uyu anze nemutumwa ngambomira chikonzero chiri chekuti ari kubata-bata alright imi ndobva maita sei hamunawo here kuwana mukana kunozvichenurawo kune mutumwa zvinoitwa sei kuchechi kwenyu? Inini zvadaro ndakaona kuti hondo yakura vauisa n'anga 87 hapana chatsabata ndakapaka ndikati kana iri chechi ivo ndova chimbonamata ivo nemukadzi wavo ivo nemukadzi wani rabha umarinoita mukadzi wani handiti ivovo kana uchiti ivovo ndowakuda kuenda kudenga chimbononamata inini ndibva ndatozorora vangu pamba pangu asi Saturday handishandi ndakatongokuzvigarira pamba pangu sofa alright Saturday mune mungoripo muchingoteedzera mutemo wechitendero chenyu mutemo wechechi ndingoteedzera alright asi kuchechi hamuswera ndakatomira sematauro anza yakangoya naiye ndo yandakangotambira ndo hamangoshanda nayo kune here mumwe aigona kupindira kozi nyaya iyi yanyaya yemhuri ini handingati ndini ndarova uyu ndarova musikana uyu ndobva ndati ndini futi ndokunopinda futi kunonzwa kuti jaji ati hapana here vamwe vaigona kupindira kuti inge iri pakati nepakati maonero andakazviita muno rabhauma redu remuno iri rabhauma rekwamarenga kai akazofa zvake rabhauma remo raitotya uyu kana vakagara pamatari sezvamakaita izvi mukufamba muri fuwa handidika pane anoringa achitotyisa kuti uyu ine handingagoni kumaendera mberi kwake aitotaura kuti ndinomutya mukoma wako rasi nyaya yapedzwa nemukoma wako handigoni kuipinda aitouya pamba pana iri nyaya yekuti mukoma vane zvimwe here zvavakabata kuzitori imwe nyaya iyoyo anotyisa nei ndo zvaingotaura rabhama rangu kuti mukuru weyu chaataura pachechi hapana anokwanisa kumupikisana naye because vese vari munomu nyangwe dai vakava marabhauma vadiki pakugadzwa pana ndiye anenge achingoremekedzwa munofanira kungomuremekedza ichokwadi nyaya yakaoma ameno pane pandoda kudzokera kumashure pane baba pamakambotaura kuti pese pamainzi ngatifambi ndofunga mambo pati dzokororei hapana chaibatwa andi but mukuita apa tichitaura madivi tichitarisa madivi ese kuitira kuti tinyatsokuona pane muongo wenyaya andi tichiita hurukuro nana mukoma vanoti iwo pane kwamakatombotsvagawo kwamakatsvaga imimi mukaenda semhuri yese vana mukoma vanin'i nachinyi ndimi manga makutsvaga asi makasvika mukandobatwa mukachinzi muchiende kunyanga kwastori zvakanyatsofamba sei? handina kwandakatsvagai ivo ndo vari kutotsvaga ivo kwete inini ivo ndo vandoziva kokuenda kwete inini mutadzi ndinokutungamira sei kana dai murimo zvingaita ivo ndo vari kutoziva kuti toda kuenda pana nhingi wedu toda kuenda panani n'anga yakabva kuharare ndo vakauya nayo vakabudisa $500 yekumusumudza handiti n'anga iya yauya kuno haana chakaita sini takamuti madhonza 6 aya ari mudangayo ukawana chaunobata unotora madhonza 6 aya achienderana nemari yako because mombe dzangu dzakanaka asi paunotanga kuti wakutanga kunoita basa apa ndichatanga ndakuongorora kuti hapana chauinacho here kanzi handoda kudedzera nyuchi dzangu dzikurumi vakarara vachiimba usiku hwese
nyuchi dzinoruma vanhu vachitamba pachiridzwa ngoma nyuchi hadzina kuuya handiti zvikanzi no inini ka uyu murume uyu ndakuda kumutsvagira munhu anomuuraya anonzi Stora ishamwari yangu n'anga inotsvaga imwe n'anga vandozivana vanhava asi munhu uyu manje toda kuti ka patichaenda uku Stora anodhura inini ndandamuredutsira ndati mombe 6 mari yaStora hauikwanisiwo uri kuda here kuti tiende kwaStora ndikati ndinoda kuenda kwaStora kati alright mota ndeyangu inini vemusha ndimi munodira diesel vemusha wakaita contribution wakadira diesel handiti taenda kwaStora kuya in short handiti Stora hana taida kunomutora because ndiye ainzi ane simba kupfuura uyu handiti Stora akaramba kuuya kuno atodaro izvo ivo vafonerana kuti akadai handitika Stora angopinda mulaini muya handitika vadare izvo manje Stora apa akaramba kuya kuno zvikanzi ndikuda 28,000 naStora ndikati 28,000 unoiziva here zvikanzi 28,000 US ndikati aiwa 28,000 ndinogona kushingirira kukupa mombe dzasara mudanga mota iyi ndinemba kuHarare kuairport kwabva aimwe mbavha iyi pajachapo ini yangu iri kuoverspeed but iye anga asingatozivi kuti ka ndaidarika nepavaitrenana zvavo zvokubira vanhu ndichitodarika ndibva kumasasa ndichienda kwangu kuoverspeed iye anogara padhuze nepaSolani n'anga iyoyi paSolani pacho ndo pandakatombogarawo handiti Stora ibva ati inini ndikuda 28,000 ngati 28,000 ini kubva ndichizvarwa ndisati ndambobata 20,000 zvanzo wanzi une ma50 kg nema50 kg emari iwe ndikati pakanaka ndopamota iyi nemba iri kuHarare kana zvaramba ndichanokupa mombe dziri kudanga kana zvaramba zvekukupa hazviperi ndinotsvaga zvimwe ndokupa asi ndoda kunoona chaunonobata iwewe kanzi inini handisi kunobata ndinoenda newo parwizi ndokugeza mvura yangu ine ropa iri ropa rebhureira raanga aurayira vanhu vauya pamba pake handiti ndakugeza uchanotenga jira dzvuku riya ndozokusunga naro musoro ndakuchenura wamunhu kwayo fandaona kuti umbavho tadaro takatanga kuita noise Stora aibva andidzinga pamba pake patanorara kumashopu takarara tichitemana nematombo usiku hwese munhu andaitemana naye nematombo in'anga iyaiyi yekuHarare ndikati wazviona kuti wakonzeresa ka handiti kusvikira kwachena taitemana nematombo kwachena vakazondikomba vemusha nen'anga iyaya yekuEthiopia vaibva vandibata vaibva vandikumura hembe dzese vandasara ndisina hembe pandakasara inini ndisina hembe vaida kuona kuti ndine mari here muhomwe vaibva vaona kuti hamuna mari chavakasiya masocks ndovakasara chete vaibva vaona kuti handina mari vaibva vandidzora hembe dzangu ibva ndapfeka vaibva vandisunga vaibva vandikanda mukombe vandikanda mukombe vaibva vandisunga mukombe muye tazofamba about 10-15 kilometers kubva paStora paya handiti vakavarairwa sevanhu varara vakadii vakasvinura inini ndakatoita kunge munhu akotsira ini ndisina kukotsira ndakagara ndakati umwapa ini panumber 3 saka zvazvakaita inini ndiri munhu ajaira kufamba nemota ndakangovhura girazi repadho vandasvetuka ibva ndabuda pandakasvetuka because vanga vandisunungura pandakasvetuka ibva ndatobuda ibva ndamira sepapa ndopavakati dhiraivha ndopakati munhu abuda vakomana vaibva vavhura dho rainetsa kuvhura vandatomhanya panapa pane pakicheni ibva ndamira ini ndaitoziva kuti mumota munyango vari 20 hapana anondibata vaibva vabuda vese dhiraivha nehama dzangu vaibva vandidzingirira vaibva vatadza kundibata vakati vamwe vati mainikuku vaibva vatadza kundibata vandadzokera kuna Stora ndanosvika kuna Stora handina kutanga ndasvika pana Stora infact ndakambogara musango kusvikira zuva rakunodea ndakuda kuziva kuti vanhu vaya vaenda here ndanyatsogutsikana kuti vemusha vaenda vandadzokera pana Stora vandandoti Stora ndavinga mota yangu
vandabatana na story kora straight away takazonunurwa nevarume vairi vaivepo tanunurwa nevarume vairi varipo story akamhanya because ndatakamubata kora iyo ndakamuita yekuzesa kudai aibva ada kudii vandaenda musana kwakaibva ndamubata tsinga iye papa iyi tsinga ipana katete story akana mbonya kusimba saka iyi tsinga ipana apa iyi akarona kutoti mweya wakutodii ndakuda kutovharwa because ini ndandakanyudza zvikunwe zvangu izvi 4 pakati petsinga iyi aibva aona kuti hapana papatepa vanhu varume vaiva ndo pavakazoya bva vazonditanganura pana story kanzi asi iwo wafa iwo ndikati kaurai story aka kapana nezviripopi zvese akandiuraya zvikanzi orati makiya ako aya asi hausviki kumisha kwako unenge wafira murod uri kuita accident negonyeti iwewo ndikati shamwari hapana chandinomboona mwari kana asati ada kuti ndife handifi iwo uri mbavha wanzwa nekubira vanhu iwo vani pamota yangu ani pamota yangu inini ndikati inini handisina kana chekufambisa kamurod manditozese ndatorewa story famba tiende kupolisi akakwira gomo reinyanga riari achimhanya story tasiya mota story tibva takwira papolisi ibva tanonyorwa tsamba yekufambisa murodi kuti ndisasanidzwe nemapurisa ndanyorwa tsamba yaibva ndatodzaka mapurisa akatoti uyu munhu taneta nayo nyaya dzake panapa dzakawandisa vachitaura story musi uno kwakauya vanhu vakabhadhara mombe 15 vakamupa musi unono futi vakachidzoka vakadzoka vakati zvawakatiporomisa hazvina kuneta iwe takuda mombe dzedu nyaya yake iri pano pamapurisa 2 days ago pane vamwe futi vakauya panapa vari kuti futi takamupa mari yedu zvaakatitaurira hazvina kuneta saka tinoda mari yani saka macomplaints astory akawanda pana story imbavha tiri papo pana story apo pane imwe nyaya yakataurika yekuita seyakada kufanana neyamuri kutsanangura but tichinzwa kune rimwe divi zviri kunzi n'anga yakabva kuharare haina kuenda kwastole yakasara kuno takaenda nani then anzi ndobva yakupai kombi yakati imimi ndoda kuti muende kwastole imimi makabvisa 200 yekupa n'anga iyi kuti ikuudze ikwe kuenda ndobva yakuudza kuti muchanosangana nemadzimai maviri pamuchangoti yambukei bridge muchanosangana nemadzimai maviri vachakuratidzai nekuti zviri kunzi imimi pamakasangana nastole makasangana naye musiri kunyanga ndobva vatotaura zita vakati kune kwamakasanganana nastole ende haana kukuudzai kuti anogara kupi ndopaakakupai mushonga wamuri kushandisa vari kunyepa ndo matsanangurira aigotipa kombi yake imi mungapere munhu mota yemauya nayo kuti mota yangu iendai nayo kunyanga distance yekubva patiri panapa kuenda kunyanga makilometers munaziva here aripo how many kilometers pane aiwa nditaurei pane makilometers manganobva pano kuenda kunyanga kwakuti munhu omota yangu iyi dzidzidzei it's more than 250 kubva kunoko dzidzi dzacho ndedzei dzekupa munhu mota ini yaidhiraivwa nani kana iye asina kuenda anzi nemachinda ake aakanga auya vakuru vanhu vaya vaimbavha machinda acho dzitoriwo futi n'anga because kana imimi muchifamba makadayo muri 1 company yes handiti murifamba makadayo muri 4 muri 1 company zvinoita uyu nezvinoita uyu nezvinoita uyu kana muda kutobira vanhu imimi mari munotozivana matactics munotoshanda as a team saka in'anga yandakaenda nayo kuinyanga because iyo vari kuti n'anga yakasara asi pane vakomana vamakapiwa vakazopinda ngati in'anga alright ngatiti imimi mese muri 1 company inonzi chikambani imuti FM handiti kana kuti Diamond handiti tingakuparadzanisei rapo zvigoni zvamafambira kuno kwamusi kuzviziva tinenge tichizviziva tese saka mese tinenge tatogarira saka mese muri mbavha itenge chingoti iwo uri n'anga iwo uri n'anga iwo uri n'anga mese nchikudedza pane kudedza nestar company ichokwadi saka n'anga yakaenda alright saka n'anga yakaenda takaenda nayo n'anga kune imwe n'anga yake iri mbavha iri kuenda kune imwe mbavha then panyaya atabva kumora mari kapa atoona kuti umwe wacho akatosara achidzitengesa ng'ombe idzi 6 idzi handiti akatosara kuno akatosara pana
Alright. Akutotanga kutofona kutoti mombe 6 dziadzi ndingadzita mari dzamaona dziadzi anditi ndakabva ndafonera mukadzi ndikati ino mombe dzinokliwa nini paipa ndavapa ndichiti vemusha vasandirove wezi hapana chavaita mombe dzangu ndinovapira vaiti iye ndiamba mombe 6 angaite hapana. Ndofunga ndine mumwe mubvunzo panyaya yetrack. Hanzi kuenda kwamakaita netrack makaenda naro nenyaya dzamainoripa. Hanzi imini pamakapiwa zvamakapiwa hamuna kunge mazoenda kunopedzesa kubhadhara mukoma. Saka mama kunoripa netrack iri. Tori grocery kuisa pakaunda apa. Iwe wenda ngwa kwako iyo pa business. I business kai. Ndotora chini nini ndokupa iwe wenda iyo. Musavuma mazwi akapusa kudari. Mazwi embavha aya. Ime mukape munhu chino asina kupa icho. Tora mombe yangu iyo. Zvingaita chingoenda. Wongoenda. Iwe pa business. Kuziwo ndo zvavari kutsanangura kanzi ndo kutsvaga dzvene vakutsvaga dzvene vashaya ng'anga inouya panapa yobata chinhu handisi kuvarambidza ini handisi kuti handina kuromba ini handina mbovarambira uyai nevanhu venyu vamunoti vanogona basa voita vakaenda kutozenda kuna bhozhongoreka vanga vatoneta kuuya neng'anga dziri kuvabira mari ine ndichiti handibhadhari. Ndakati inini handibhadhari munhu ndobhadhara munhu abata ane chinhu chinobatika chataona udofo hwacho kutadza nokupinda ungobata kana dzvinyu zvaro kana kungonyepera kanobata munhenga uko rinenge risipo zvebaba udofoka rinenge risipo handina kuvarambidza kupinda panape. Saka nyaya idzi dzese dzekuda kuzamba kusvibisa zita renyu ndakatoti ndoda vanhu ndakanga ndavati ndoda vanhu vane matsamba macertificates anoratidza kana vari vezinata vanoratidza kuti vanenge vaine tsamba yezinata. Alright. Handivarambidzi asi uyai mubate kwete kurwadziwa nekushanda kwangu ini handiti musarwadziwa nekushanda kwangu. Caps iyi yakanzi Mimishac, t-shirt yakanzi Mimishac, iyi repaziya handiti ndinana Freecom panapa makambani zimahombe handiti anouya panapa tichigara muno mutoronga zvebasa. Alright. Bezo nyamba dzakauya muno akatanga kutumira manager ndikati ndikwanisi kutaura namanager akatanga kutumira bhaya ndikati handitauri nabhaya akatumira manager wake ndikati utoriwo mushandi ndinoda director kuti uone kutora staff yangu iri pana. Ndine 1800 buckets dzinzungu akadhiraivha mota yakagauya pana pabezonya choro mukaenda izvozvi anokubvisa pambapa iyo round table ine nemapictures esamurikona ndakazvipiwa mahara nabezonya handiti akauya tikawirirana bezonyambadza skeri yako iri kutenga ne$3 patakaskera bhagidhi 1 ini bhagidhi rangu ndoda $5 but nequantity neuwandu hwenzungu dzandinadzo handiti ka ndoda $5 chete ndachiti hamu 7 because hakuna nzungu iwo chaita export iwo chasponza hurumende handiti mari uchaiwana ka1 ndipo $5 takagara table round table panapa akandipa $5 akauya negonyeti rake gore raperera akaunza vashandi vake tikapima nzungu the whole fucking day. Yes handiti ndikaverekerwa mari yangu nanyabadza ka1 munomubvunza. Alright. Zvatofamba kwakutofamba ndokuromba kwangu ikoko nezvizvi muri kuona nzungu idzi dzakuma20 chakuti bhaketi dzemuzvedzo dzamuri kuona idzi umu mune dzimwe dziri kutoshandwa umu mune matanzi echibaga ari mumu mese apa munogona kushakana 50 kg mumba menyu ini murumu mangu iyi rumu iri papa muchaiona kunzvimbe makaona muchaona futi matanzi emafertilizer ari mustore mumu kuti mune matanzi mangana emafertilizer ndokuromba kwangu iko ndine more than 5-6 tons tisingaverengi fertilizer yekunzvimbe iyo yatakaona kushopu hatiiverengi tikuverenga yapano yekushopu ndegore rinouya iri kushopu iyi haisi kutengeswa ke ndegore rinouya ini ndaita ahedi ne2 years. Alright. Zvinhu zvangu zvese mbeu yechibaga izvo zviri panapa muchaiona iri panapa iripo nzou iripo pana Pioneer 30G19 muchaiona ndine 90 kg iripo pano munotenda maiona panapa hamuendi musina kuiona
Saka kutaura chete kwekuti vanenge vaida kusvibisa zita. Kutaura uko mishini yayo ndine apana pekusonesa nosvika kuma6 munoiona iripo panza. Yekusonesa hembe munogona kupa madzimai vakatotanga kuita. Ndakatozviona kutoti ndinochembera ndichishanda ndega. Handingashandi ndega. Handei kuvhu ndoko ane mari. Ngatishandei tese. Hembe dzawanda mapero. Ngatisiyane nezvemushini. Iripo panza mushini. Overlocking, zigzag, masinga, zvese ndinazvo pana. Alright. Ndaishanda nemhuri yangu ine mushini. Tikazvisiya. Tikati handei kuvhu kwanzina president handei kuvhu. Sisitemo ndimunowanzoita sisitemo unowanzoita mubvunzo imwe yatinenge tichisiirira. Can you continue? Kana michine chimwe asi inini ndikutenda kuti baba pamwe chete nemhuri vari kubuditsa zvepamwoyo wavo vachida kuzama kuti chokwadi chibude pachena. Ndo maonero angu inini. I don't know if you have anything or to you guys. Kuti vakadzi vangu vese vanogara matiles vane mabedroom. Handina vakadzi vanogara paboarding. Handiunganidzi vakadzi kuva panhamo upfu. Munoona chigayo changu ndinacho pano. Garaji renzungu ririkoko rakazara. Munodziona izvozvo chikafu chemombe munochiona. Mombe dzangu hadzidyi sora remusango. Zvese ndinazvo panapo. Matombo maaona emombe, chikafu chemombe munochachiona, chikafu chemhuri yangu chinopedza chinosvika muna December muchachiona chiri pano. Kwete zvokuti chandoda kurima chibai. Kwete December unoyo. Wegore rinouya 2025 ndine chikafu chinosvika 2025 chiri pano pamba pana. Alright. Hakuna munhu anozvigona izvozvo. Zvogonekwa neni chete. MuZimbabwe. Nemutumwa nemirodi. Na president ini pa number 2. Zvese izvi ndakazvidzidza kuna mutumwa. Alright. Vanoshewa chikafu paya pabocha paya. Vano mutumwa anoti endai kuJMB kwangu. Mupe vanhu vari kushaya chikafu. Saka ini ndakatora ka fraction kacho kadiki bva ndaenda zviitawo pamba pangu pana. Hana mukadzi anorara pasi, handina mwana anorara pasi. Saka vana vangu vanotofarira kungoshanda. Akarara pasi ari kurara pa single bed yake, pa single ningirika mattress. Anozoita kamavata obva adonha pasi. Saka ndinomupa mattress, orara pa mattress. Zviripo zvese panapa. Ndinozvipiwa kana SAV. Handiti? Ndobhadhara mari shoma nekuda kwokuwirirana nevarungu. Saka ava vanhu ava mapenza havana direction. Igodo chete. Barika kana maita barika. Mese nyangwe mimi vakomana nemi. Mukaita vana venyu vari musango, mukaita vakadzi venyu vari masmall house. Handidika. Batai vana venyu zvakanaka. Mukabata vana venyu zvakanaka, muchivachengeta. Munoita vanhu vanokomborerwa. Mukabata vana venyu rafu vari musango, mukabata vana venyu rafu vevakadzi vadoko havakomborerwi, vemukadzi mukuru havakomborerwi. Vana vembadiki vanogona kukomborerwa. Nyangwe asina kuenda kuchikoro, usina kumuendesa kuchikoro, iwe wakamira iwo. Ukangomira ipapo usingandisi mwana wako kuchikoro. Asina kuenda kuchikoro anotoita mari kudarika aenda kuuniversity. Saka inini handina kudzidza ini. Baba wangu akafa ndiri grade 5. Handina chandakaita. Madzikoma angu angati kuti zvisenza ukweko havana kukwanisa kuchekwa kuti mwana wababa edu ngaende kuchikoro. Vaitongondirwisa kubva kare kese. Hati ndakafunda mvura kubva ndangonyarara zvangu. Ndakavatadziri. Mwari anongondipa chipo, masvika pashopu muri kungozviona, vanhu vakangoungana. Musiyane vanhu vaitotengani pascreen. Ndakavhara door. Bhokisi rabuda sanezuro. Vanhu vanga vasingatengeri muchionai. Handina kutoti pastage yandavai haichati kuti ndisimuke. Bozi mamuri vanyowani. Handina kungwara, handina kupusa. Handidi. Njere dzandinadzo hadzisi dzangu, ndedzaMwari. Dzangu handidi zvokukrema, ndinokuita kupuhwa naMwari pa stage by stage. Ezvino vese vari kufuma vakavata, ini ndiri kutodyara ndikwena. 20 October ndakutotanga kudyara, ndine irrigation ke. Vana Mimishac avo, nditori agent weMimishac. Chero mukafona kuHarare, mukafona Mutare, vanoziva kuti tina Mukono ari muna Mucheke River. Anototi tsvagira ndini ndakatanga kuunza irrigation kuno kuti vanhu tishandise mvura. Kana dai hurumende ikati wazoshandisa mvura ine zinwa nhasi takuona pa ZBC toda kukusunga, ngavandisunge. Handityi.
ndine mapamba ari kurwizi uiti izvozvi zvida toenda kuJMB after 3 months handiti ndinoburitsa chinhu chinondipa mari after 3 months dzega handishayi chinondipa mari tenderai musha uno muone manhanga amera izvozvizvo pamba pana ari kudiridzwa nemvura yavari kusukisa iri kubuda mumugodhi tasarwa ne3 weeks kana 2 weeks kuti mvura ine painongonaya mvura iyeyo manhanga otokanda vakutotemwa muro vakutodya manhanga tatoromba pamba panapa izvozvi manhanga amera pamba pana amera mvura iyaya inosukwa iyeyo haingorashwi munodyara minhanga kutendera yadhino yese mvura iri kubva pamasingi iyo yamaona masinga iri kuenda pamuti handina mvura inonzi inorashwa pamba iyi saka musangondivenga zvenyu kana inini vandigona vandiuraya takamupa munda wamudhara ku 12 hectares haakohwi kana bhagidhi fertilizer haana mufudzi wokuti aisa haana haagoni kuchera churu chekuti aise munda macho haagoni kutora mutsakwani nyika inei ine upfumu mani mutsakwani yese akazara nitadza kuchera makombo otora mutsakwani achiisa munhu kuswera munhu akangodewa pachiro the whole fucking day mazuva ano unotoseta alamu yekumuka munhu womurume wavati mahours akawanda kana waida kudzinga nhamo alright ini ndoda kuti timbodzokere taakunopedzisa ini timbodzokere zvishoma panhau yekofunga matanho apa muri kufungira kuti muchatora nenhau iyoyi kana kuti inhau yamakungosiya yakadaro yongopera yakadaro muri kufunga kutora matanho akaita sei panhau yekuisirwa coffin pakaunda remushop menyu inini handina kudzidza ndoda kubatsirwa nemi vakadzidza mauya kundibatsira kuti mutemo wehurumende unoti ichi neichi neichi kupasa kwavakaita 6 doses dzangu vagotora grocery zviri kunze kwemutemo vagoisa futi box pakaunda ndoda kubatsirwa nemi kana mazotadzawo kundibatsira handiti matoya maruza mari yakawanda stere kake chituka akakoya pamwe muchadzoka futi ndoda kubatsirwa nemi vanoziva mutemo ini handizi mutemo mapurisa emazuva ano anogona ngonyora otobva panapa otoenda unopiwa handiti ndikuti vakanditora 4,470 570 handiti 4,570 vakabvisa 1,000 vakamupa achiri kuita nyaya hapana chaabva pake angotora mari yangu inini ndio futi iri kuvhara futi nyaya yavo mukupedzisa pane mashoko here amungada kutaura ari pamwoyo penyu inini kana vana mama inini ndarwadziwa ndoda mari yangu because ndaifanira kutenga tractor izvozvizvo mageji ari panze boy 6 apa handicharamiri chisunga mageji enini kuti munomaona aripo panze apa handisi kutaura zvinhu zvokuti ndakwereta kusaidi kana kuti ndaita se mageji angu aripo ari 6 handiti handichadi zvokuri mane mageji ndanda kuda kutenga tractor saka ndikuda mari yangu nditenge tractor yangu ndirimi ini ndiri master farmer ini ndakaita grower of the year Manicaland province kucotton muri kunzwa zvandinotaurira ndandakatoromba futi time hiyo ndandatoromba futi ukabata mari yangu $5 $10 inoshanda mari vatete muri kunzwa hakuna mari inonzi mari yangu ishoma tangira pamari yawina iyeyo kana uida kuzeta futi mari muno muZimbabwe iva uine chinhu chekutengesa kana kushanda pabasa unoita mari kana usina chinhu chekutengesa chingava chibage ingava mhunga ingava raisi ingava witi ingava shopu ingava mombe ingava mbudzi ingava huku panapa mutodzioni panapa endai pamachina pamabvunza kuti huku dzamunodya pamachina dzinonaka dzinobva panani panotora panapa project yandiri kutoita mbudzi dzatopera muchirugumu nemachina machina ari kubhadhara zvisingaiti haufa wakaita mari kana usina chinhu chekutengesa mutanga kutsvaga kuti munhu akarombo saka mari dzangu inini dzinouya nenzira dzakasiyana siyana shopa haitorina kana mari
nyangwe ndikaivhara nhasi shopu iyo handitadzi kurarama inini ndine matanzi arumbo fertilizer ndinayo mbeu yechibage ndinayo mbeu dzese ndinadzo nzungu ndinadzo 30 buckets dzemusho dzamuri kuona dziri pavhuranda apa saka munoti ndanoba here nzungu idzi dzamuri kuona apa dzakatorimo aiwa ndiri kubvunza kuti ndatononga musho wamuri kuona kwete haasi machocho musho ndanoba here kuti dziuye ipapo mainfomu aya ndaenda kuna repers ndikati repers ndipe mainfomu ayo mapictures arepers arapa ndatoenda kwari nhasi kunomuti ndipeni makaiso mutaura kuti ndatoenda kuna repers kuna bezo nyambadza kuti ndipe uya ndine nyaya yakadai nhasi mhanya kunokumbikandire zvakadi vana Mimishac irrigation ndine dripping izvo ndine 4-5 marows edrip arombo andiri kutoona kuti main power yangu ishoma handiti regai timboshandisa mahectares atiri kushandisa iwaya asi ndakatotenga kare zvitoripo pano zvese zvakakwana zvese hapana chisipo kungoti tikaona kuti apa takupedza tikumirira vana vedu mafomfo kuti vangopedza vakangopedza totowedzera ikarei saka muno muzimbabwe hauna chaunowana usina chauri kutengesa unongovengana nemunhu ugovenga purezidendi ugovenga mukuru wekuchechi kwako ugovenga mukoma wako ugovenga munin'ina wako shanda munhu nekuziva vanhu vekutamba navo satambe nenyoka akubva nhasi aiwa ndatiziva vanhu vekutamba navo ndopane nyaya yangu inini handitambi nemunhu wese wese shamwari dzangu ndidzo idzodzidzi tinogara raundi table so nemadzimai angu toitasi tinotoplana basa redu rese rinoplanwa rine paperwork hatiti chinhu chisina paperwork tiri madofu asi zvinhu zvedu zvese tinotoplana ende tinoshanda tiine target hatingoti chero taenda pabasa hakuna zvakadaro izvo It's okay, baba tanyatsokubabata tanyatsokupanzwisisa ameno vana mama pane ane chekutaura tisati tavhara tavachotorwadziwa nezvinhu zvedu zvakakasiyana aiva tidzosemo mari yedu nezvinhu zvedu nekubvisa ruvenga tagara zvakanaka kusina chawinacho bamufeo chakati tinongobatsirana tichido ruzivo bamukuru toda kubatsirawo semunhu mukuru anokura uyamurai nemazana akati anchiti dakasiya ruvengo tabatana semhuri tinotenda vana vedu vanokurawo vakabatana ndofunga ndabene chitobvo taura nababa nenyaya yevana patanga tichimbofamba tachimbotaura kukura vachiziva kugara kwakanaka akaona mwana kwabamukuru mukoma achakati vasangokura vaine ruvengo rwavari kuona kunana baba vokukura vainavo saka anditi dai tabatana semhuri kuitira vana vedu vatiri kubereka vakuru vakabatana alright tinotenda muri kwaMukono ndofunga panhasi tingambogumira panapa